Mama makadi. Siripo magadi prophet. Makanya kustika kaimi. Ah? Wongu prophet. Ay kone kudaro kan. Mama. Prophet. Ani makore mangani mwana we? 4 years. 4 years. Ndaoneswa mwana wenyu waita dambudziko. But munogona kuzorona late. Anogona kuzotadza kutaura zvakanaka. Totauri zvakanaka prophet. Ataure zvakanaka. Because I'm looking in the realm of the spirit. Ndikanzina Jehovah vataurire kuti mwana wavo achanonoka kuita zvinoitwa nevamwe. Because ndaoneswa paine mufananidzo wetswanda, but mutswanda ndobva manotorwa mwana wenyu ndokuiswa imomo. In the realm of the spirit ndobva ndaona paine nyoka, asi nyoka yange ichitonge iri kunanzva mwana uyu. Ndobva paita vanhu vakagara but vari kudeketera. Ndatadza kunzwa mazwi avanga vachitaura pandanzwa vanga vachiti mumu chichocho. Ndosarage prophet. Now, ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Nokuti ndawanzi kuuya kwamaita pana hamuna kuita mistake mama. Totenda prophet. Izvozvi mangamira pano ndatanga kunzwa pachishedzerwa 4 and 5 4 and 5 4 and 5 ndikati ibudiriro rechikwe chi. Prophet. Mabva kupi? Kune munin'ina wangu budiriro 5. Inzwai zvatiri kutaura pano. Nekuti mauya pana hamudzokere makadaro. Totenda Saka ndatumwa prophet. naJehovha kunzi tiite minana. Iye muma agotanga kutaura nezita raJesu. Totenda prophet. Saka agotaura yenyewe kuti tazviona pano. Hazvibvumidzwa kuti munhu asvike pano agodzokera akadaro, hazvibvumidzwa. Are you ready to see an instant healing right now? Because I'm about to do some crazy stuff here. Vamwe vachata nekarimbo, vamwe vagotaura zvakasiyana siyana. Totenda But it prophet. only needs the power of God. Totenda prophet. Thank you, my Father. In the name of Jesus. Thank you, my Lord. In Jesus' wonderful name. It's done. Right. You come back and testify. Makamboya pana pare mama. Andisati. Atina kukupai mari kuti kuprofita here. Ndatobva kura ndikusivei prophet. Amuniziye. Ndozvinoita Jehovah. Munovaudza kuti masangana nemuprofita. Nyasha dzewanzwa.